mutambo uya watsvuka ropa mhuri yeZimbabwe zvinhu izvi hazvina kumira mushe right. Ndikusangana nenyaya panapa. ZANU-PF suspends 2 MPs as Mnangagwa Chiwenga Beto WhatsApp. Masvingo Joe accused of holding a secret meeting. Saka varume ivava vari kunzi zvoni aiwa mabasa anibva atoperera ipapa. Uyu ndaitofunga kuti nyaya yacho sekutamba ndakamboitaura Benjamin Ganyiwa nemumwe wacho Roy Billa. Varume ava inini ndaitofunga kuti pamwe zvichida mataurirwe azvaitwa akanga angori ekutamba but this time pari kupisa. I'm telling you hazvisi kupera zvakanaka. Hanzi muri kuita mameeting kuti muite sei. Ndakaona mamwe ma-councillors achithreaten. Ndakazvitaura panapa vachinzi zvoni kana iwe uchiziva kuti hausuda kusapota neresolution 1 ubva waziva kuti iwe constitution wakutoita against the constitution of the party saka tobva takudzinga. Ndizvo zvezvinenge zvichireva. Ende unoziva kuti resolution 1 yacho resolution number 1 yacho iri kutaura kuti zvoni ava Mnangagwa vanofanira kusvika 2030 ende vanhu vakawanda havasi kuda izvozvo. Vanhu vari stupid chete ndo vanokwanisa kupfa. I mean headmaster is stupid, teacher is stupid. Ndiye anokwanisa kuti handina dream yekuzoita headmaster. Vanhu vari stupid vanenge vari mumapositions ekuti ma-councillors nechinji ndo vanoti handa basa nekuzoitawo president. Iwe ukaona muri kuda kuamenda constitution kuti mumwe munhu atonge kusvika ameno, munozotonga rini? Think about it. Because time inenge ichienda ende vamwe vari kutonzanzi vari kudzoswa kubva kuAmerica vakutosvika vachitopindawo mabasa vakutodawo munhu wese anenge akutoda. Saka it's something chekuti you have to think about it. And a lot of these guys iko zvinezvi vari kuona pressure yakawandisa. Vamwe vari kunyatsonzwisisa zvinhu izvi mafambiro azvinoita because pauchadzingwa basa ikoko bvonzi takubvisa uchaningirikine. The next thing vakuti saka vanhu vaya vaitaura zvinhu izvi so vari kutorwira nyika zvechokwadi vanhu havasi right. But time inenge yatoenda panoitika zvinhu zvakashata vanhu vanofanira kusumuka vachita kuti this is not good, this is not right. Vomira pamwe chete nevanhu kwete kuti munotobuda mutoti against vanhu muchitoona kuti vanhu panapa vari kutadzirwa imotoramba makasiya zvakadaro. Mangwana ndiwe unobva muko katadzirwa and the next thing wadodzoka kune vanhu it will be too late. Izvo zvakaitika kune vanhu vakawanda zvokuti munotoona kuti uyu munhu uyu anga achida kutoningirikina but iko zvino zvipazotadzirwa ndo paakuya. Iko zvino zvitsene gama ari kubuda ari kupopota zvisingaita akatombokanganiswa imwe press yanga arida kutoita ndobva vasvika achitobvunzwa mari yembudzi yake. Nawo angobuda chingopopota chingoshaudha chingodaro ari ega ngabve ipapo kuti zvimunakire iye matemperature zvinhu hazvisi right chinchi. Unongoona kuti atongoma empty threats avanenge vakungotaura but zvinenge panguva yekuti maifanira kunge makarizina nevanhu ndonguva yekuti munenge muchishandiswa muchinzi muri kutengerwa chinchi. Vamwe vanotengerwa doro chairo vamwe vanotengerwa zvakasiyana siyana. Ndakaona vamwe vafana vachinzi vakatengerwa mafoni chaiwo kunzi endai munovhiringidzana nevanhu mumasocial media imomo pane zvese zvavarida kuita endai ikoko. Ndakati unotengerwa foni iwe wambotadza kuiafoda nei? Mbobvunza kuti kana makusvika pakunditengera foni kureva kuti inini ndiri kutatambura kazokutadza kuitenga ndega panoda kuti paongororwe because akuzi watengerwa foni ye$95 utadza nei kuiafoda wobva wanzi saka uyati kushandise. It's not good, it's not right. But havakwanise kuzviona izvi so panguva yacho yatinenge tiri havakwanise kunge vachizviona kuti vari kuitiswa. Vanozozviona kana vachinge vazodzingwa ndipo vanoona kuti takati tichishandiswa mahara. Iko zvinezvi vana vaMugabe vakasara vachirarama good life but vanhu vakawanda maitourayira vanhu kuti mukupikisa Mugabe. Anyway, it's a topic for another day. Zvanhasi mhuri yeZimbabwe regai ndimbokusiya muchiteerera audio. Kana muchinge mune enyu yekusenda maaudios sendai ipapo kana mapedza kulaika mundiudzawo zvamuri kufunga. Zvinurai imimi munozviti muri vanhu vezano, vurai maziso. Mimi munozviti muri vanhu vezano, vurai maziso. Wake up. Svinurai vanhu vezano. Isusu takasvinura kare tikaona kuti hakuna kwatinoenda nevanhu veZANU-PF avo. Takazviona kudhara. Onai iro riri kubuda richimba iro ranga richirwara last month apo mana December umwe ranga richirwara. Izvezvi nderimwe riri kusapota Mnangagwa. Nderimwe bora ngoma riri kusapota Mnangagwa kuti chinonzi hondo chii hachizivi. Mwana mudikisa but uri kutuka nababa wake. Maovheti vakarwe nenyika ndo vari kutuka. Mwana mudiki unotobude mukaka pamhuno mufana but uri kutuka nababa wake vakauya nenyika. Benzi nekuda kuchika kusapotana negarwe iro. Kusapotana negarwe. Benzi rakafanana naShavangu. Vese vanoti takarwira rusununguko rwenyika. Kune wese unoti takarwira rusununguko rwenyika. Kana mukabvuma
kana mukabvuma zviri kurongwa neZANU-PF, lese zviri kurongwa naMnangagwa netimu yake, mukabvumire zviri kurongwa naMnangagwa netimu yake zvokudhivhaidwa nepakati zvamuri kuda kuitwa izvi, munenge muri mapenzi maduzumani chaiwo chaiwo, munenge muri mapenzi maduzumani chaiwo chaiwo. Wese munhu unoti wakarwira rusununguko rwenyika ngaasapote uyo murume anonzi Blessed. Uyu murume ari kutaura point, because ari kurwira imwimi futi vanhu vakanyarara zvimumumu zvinotya, maduzumani anotya. Mirai naGezi, mirai naBlessed. Uyu igamba murume uyu. Kana vanhu vachiti nyika ngainake, havasiri kuti nyika ngainake ivo vaende pamabasa. Hapana munhu unoti kana nyika yakanaka iye asina kurwa hondo unoone mari yeuOVET. Ndimi munonga muchiona mari yacho yeuOVET. Hapana munhu anoti nyika yakanaka iye asiri musoja unobhadharwa mari yeusoja. Hapana munhu anoti nyika yakanaka iye asiri muticha obhadharwa mari yeuticha. Hapana munhu anoti nyika yakanaka iye asiri mupurisa obhadharwa mari yeupurisa. Tiri kuitira kuti imwimwe vanhu vacho vanoshandira gavhmendi kuti muone kutya muchiguta. Uri munhu rudzi wegavhmendi kunoshanda usingazivi kuti house girl chii pamba pako, usingazivi kuti garden boy chii pamba pako. Ndimi munotoitwa magarden boy nevamwe vanhu apa munoshandira magavhmendi. Wake up man, wake up man. Mukai maduzumani, sapotai murume uyo ari kuudza Mnangagwa chokwadi, kwete zvinhu zvokudhivhaidwa ngapakati. Iro riri kutaura zvaro iro rapuwe mari iro. Duzumani rimwe riri kupandukire nhingi Blessed iro rapuwe mari iro. Benzi remapenzi. Tarisai vanhu vari kutengerwa mota ndana Chivhayo. Vanhu vari kutengerwa mota ndana Chivhayo havaziri vanhu vegavhmendi. Imi maOVET hamuna kana chunhu. Uye asikatengeri maOVET ese motikari. Wakabva kundorasha mari pandemia, kundopa ndemia mari, kundorasha mari sana asina Chivhayo nechibheki. Mangwana wakudzoka uchiti nyika ine nzara. Pa 1 million US dollar yawakandokanda pandemia, dei wakatora mari iyeyo ukandotengera vanhu chikafu. Pa 1 million dei wakatotora mari iyeyo ukandotenga mishonga muzvipatara. Kupa ndemia unopiwa mari nemapenzi akanomutevera. Uri kushota kudokeko. Mamwe mapenzi akanomutevera anoti mamai ave nemababa anofa nenzara. Iwanaenda kundorasha raisi pandemia. Noti mbwa kudikipo. Mbwa dziya dzetinoti imbwa dziya hadzisi imbwa dziya ndova. Ivo vanhu vanoita kumama ndoimbwa dzokupedzisira. Imbwa chaidza dzine makumbo maviri. Imbwa dzina makumbo maviri.